Hello muri Zimbabwe, salibonani ibizo lami ngu-DJ Spark Zimbabwe. Tiri pachivhitivhiti chiri health, pachivhitivhiti sina ma side effects yakunoita ngwavhiridzo netsvakiridzo patinongwavha nyaya dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Tiri panapa patiri kunzwa nekuteerera nyaya yaitika kune imwe mhuri yekutriangle yekusangana nematambudziko anosirisa anorwadza anodzimba moyo. Uyu ndiye first born yababa vangu achitsanangura nyaya. Ndiye mwana anga achinzi namama aiti akada kunyora maexamu aibva atanga kusaona, aibva atanga kurwara. So now ndinaye kuti atsanangure kuti zvaimbofamba sei, chicha aiona chichaitika paari. Saka zvise sei? Kuri ready kwakadini stiri Bhozhongora. Amiti unoitwani muri Zimbabwe zvinonzani uyezve dambudziko ravaisangana naro ranga riri chii? Alright, ndinoitwa Innocent Mutirwa, ndini first born yababa vambotaura panapa. Alright. Saka inini madays andaiti ndakunangana nezama kudayo. Ndichida kunyora matest ekuchikora ndaigona kungotanga kungososona kumazino ari makuseni. Alright. Ndisati ndapinda. Tema ndingi ndakuda kutopinda anenge akutoita sekuti ava nemafu kana kuti mabwe asingachanyatsi kuona zvakanaka. Alright. Saka ndaitozoenda kuadmin ndokumbira kuti ndinde kumba. Kusvika panongopedzawo kuti papera kunyogwa ndopanoita zviri nani. Saka ndakambozama kuti ndibatsirwe, asi ndati ndikabatsirwa zvaimboita zviri nani. Aigona kutoti asi apa paform 4 izvezve gore rapera handina kutozonyora nawo mara izvozvo zvinhu zvakaita seizvozvo. Ndakati papaya pakundoregister paya tasaina kuti tichiregister ndopatikatanga kutosaitoona zvacho ndopakavharika akatozvimba. Ndikati komaziso aya ndaiti ndikapuhwa munamato aizopora asi anga asingachaoni. Asi pakangozopedza kuti vanhu vapedza kuregister vakucharegistiwa ndopakatanga kutoona. Ndikatoshaura kuti zvaimbozama kufamba sei, dambudziko rakatanga kwandiri richizoendawo kuvakomana. Alright. Ndomatangira zvakaita saka iwewe pese pawaida kunyora ndipo waisangana nedambudziko iri. Vanhu vachitangonzi pada kuregister kunyora hauchatoone. Kubva ndichiri kuprimary, zvakatanga ndichiri kuprimary chaiko grade 7 yangu pacandidate. Alright. Asi kuprimary ndaingoona kuita semumvuri wangodarika kudai. Handichatohwisisi nyangwe dziri maths, dzisingachatonyoreki. Ndinda kungonyora hangu asi memory inenge yatorasa, sisina chinhu memory. Unenge chimvuri so changomukosa. Changopfuura kudai nditoshauta. Uri muexam? Kuprimary ndiri muexam. Ndashauta kuchii changopfuura apa ndakuna kutozogeza kumeso ndekutombotozvibata ndini kana kuti chii chiri kuitika ndisingachatonyatsi kuzvihwisisa zvakanaka. Ndaitoshaya memory yangu yaitombo ndinge ndaitoda kunzi ndipenge ndomaitira zvaita nekutiwo ndaiweka maths. Ndaiti kana ndakuweka maths ndaigona kubuda ziya kuyerera kudai shauta kochindisati ndiweke maths asi kuweka ndenjizwa kuti memory iripo pandengwa kuta kusvika ndatozobata nedambudziko rekuti handichatooni ndomatangira zvakaita kusvika izvezvi zvekuna chimvuri zvaitika kuprimary then wasecondary woda kunyora last year ndipo kwabva waita bofu. Ndo maitika zvakaita. Uchingopedza zvese kunyora wakutoona zvakanaka. Wakutoona nyangwe izvi zvitoona zvakanakisa. Ndakatodza kwa prophet kunokunda akutoona ndatova munhu atori right. Handina chandakusangana nacho kana wani. Muri Zimbabwe ndofunga muri kuzvinzwa nyaya yekuti vana Mukomana ari panhamba yekuti iye kubva ari kuprimary paaida kunyora aiona chinhu chaipfuura nepamberi pake kudaio. Aona chinhu chaipfuura nepamberi pake hachatonzwisise kana akuweka maths akutanga kudikitira. Now aform 4 akazongoita bofu. Panongotanga kutoita nyaya dzekunzi tada kuregister yangu yekuregister anobva atanga kusaona obva aita bofu. Obva atanga kusatoona kusvika zvapera maexam zvapera ndizvo. Obva atanga kuona futi. Saka unotanga kuona unotanga kunzwa sei? Unotanga kuona kuti zvese bo matengera ndikaita kuona ndakarara maziso akazvimba akafarika. Saka makuseni maybe kuma4 uku zvazvatopera zvekutonzi kuregister kunyora chichi ndobva ndangopepuka ndiri mhopi nomana ndakutoona ndikatomboshewa ndini ndiri kuona ndikatombotora foni ndikaisa apa ndikati ndiri kuona mani kuchizoidza ndotona maziso aya atopora ndichatomboratidza semunhu anga akazvimba kana kuita sei ndati munhu atori right sizvanditori izvezvo. Saka zvakatondishamisa kutoti zvinhu izvi zvinozama kureva kuti kudii ndasingachatozvihwisisi ndangotogara padenda ndakutotya nenhau zvakadero. Pakaipa muri Zimbabwe
pakaipa zvakaoma zvekusangana but I hope and pray kuti kubva izvezvi zvichina mberi zvinhu zvese zvakufamba zvakanaka hapasina dambudziko hapasina problem. I hope this year unoona kuti ase kukondinya unyora hapana zvakadai zvinoitika kana wada kunyora kana zvaitika unochiona prophet wada kunamatira zvinhu zviita se zvofamba zvakanaka. Saka muri Zimbabwe ndaida Mukomana ungaitsanangura nyaya yawo. Thanks for watching, thanks for supporting Zim Reality ITV. Always remember that fear not, sin not, whether you like it or not, but chokwadi is chokwadi. Don't forget to subscribe, like and share.